I'm sorry, my dear. Karena foto musandire je. Sita ya di bosho dong. An? Kifans. Kifanzani. Tende. Kenneth. Kenneth, alright. Ipo. Nazeni mijuu. Angeto. I'm sorry, my dear. I'm sorry that. Ndinda kama ngada mukwasha. Kusomangala pandakaita mwana akanga anditaurira kuti baba mumongo akaenda makore maviri murume pasina saka ndakamboti kuna mai atitore mwana ari kuti haana kugara zvakanaka akati hayo ndo zvazvinoita ngaagare ari kwekuko murume akachatsoka chokwadi mwana takamusiya ariko kusvika panguva yakazoti ini ndaneti baba handina kugara zvakanaka mai handina kugara zvakanaka takamuti alright ticharonga kuti uuye kumba kana tazonyatsoona kuti murume wako haana kuuya chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti murume wemwana wangu kubva paakatora mwana wangu hapana atizivani, hapana tsvakireku, hapana chii. Kusvika nhasi mwana wake uenda kutendesa kuchikoro ndini zvisinei. Mwana wangu akamutora ari under age, ma 16, 17 years. Akati hazvina mhosva. Mwana akaimba ndezvari nganyepe gore, asi pakusvika kukura kwavo, kugara kwavo, nekuzoti mwana akwanisa 2 years ari wega murume asipo, nekadeka mwana ako kari kutamba ako kari apapa. Takazoti kuna mai tisati tataura namai, mwana akauya futi neshoko akati baba mai ndiri kunditengesa zvinhu zvako uende kumba kwedu. tamanyanya kuda kuti kwacha kupeirora Asi ndandikuda kuti mungozivo zviripo maererano nokugara kwavanga vakaita vakaita. Ndizvozvo ndikuda kuti andiroorere. Mudzimai wake uyu aripo, handisi kuramba naye, mwana ndakamutambira maererano nokugara kwaakaita ikoko. Ende anga asingagare pamba pevabereki, anga akutogara pamba pake wega achizvisenzera, ndokusvika akataura kuti handisisina kugara zvakanaka, handichazvikwanisa. Tikatumira ngoro takati mwana uya anditi bati pesopo kubva patakatanga dare rine kwashakafona kune mudzimai wake, sei usina kutaridza hama dzangu mwana, asi iye achinzi hapo handiti maona. Nhasi zvikutonishamisa kuti aripo, asi pesa paenza hapo. Saka inini ndiri kugoda pfuma yavo, handiti chete ndo yandiri kuda mudzimai yake aripo, asi haukwanise kuenda nemudzimai wako kana usina kumupa pfuma yako, nekuti handichaziva zvomufungwa mako. Ko kanogara naye kuti 12 kowano kumupa mumwe mwana, inini ndindakuchengeta Agira basipe baba. Aya tawo ne ndare kutaya zvakati kana muchingoti tudapfuma full stop. Zvakana yeye oje mamwasho. Yose. mazvinhu akakwasha zvotaura teza teza rakuti vakubatira pfuma yavo saka
unoti nezvekutaura nezvekutaura hatichitaura zvekutukana kana zvekutaura nyaya yekumwe. Bani zvavari kutaura zvekuti ngasina kundakazivisa pane zvandinoda kutaura. Ndine mazuva ndaishanda kumasvingo mudzimai vangu vachigara kudhini zvirikwateto. Ndichibva ndauya nemari yandakauya nayo, mwana watete wavo wakamboita miscarriage ari kuchipatara. Pandaka ndikati watete mari ndinoda ndiendese ndinozivikanwa. Watete wacho vakati kwetu usaendese mari yokuti mauza kundiishandise, mwana wangu ari kuchipatara akaita miscarriage. Itenda nzanzi yake zvaro. Vari kuLandfield ndariforwa vangu vari kukumana wavo. Wachibva watora mari iya wachibva washandisa. Ndikazovabvunza ndikati mari iya yapapi, ndachida kuti ndigare ndaendesa mari kuti risazonetsa mangwana. Wachibva wati iwe siyana nazvo kana wakapa inini mari iyoyo. Kana tichinge ndaidzosera mari iyo ndichaenda ipo ndinoonana nawo yandaziyawo. Saka tombotobvisa wawapa mari. Kuchenjeza kuti mukosha kumatira next time atete vanenge vari in between pakuuya mwana kudai asi havasi kuti unopa mari. Awapa mari. Saka ndakapa $45 asi haisiriisi ende nemashandiro azodzokera nayo inotonga wati ndipe 45. Ndichibva ndati saka namazuva neimwe yacho ndichizoya neimwe yacho ndinayo towedzera ndoendesa. Saka wachibva uzochisiyana nazvo yawakandipa yacho ndinjaza zvandichaedza nehanzvadzi yangu. Nai mwana nchokwadi pamari yautaura vakamira nagara nyanzi kuziva kuti pamari yemwana vakamira nagara panyaya yedzoki mari yanzi kuziva. wala zvisinei izvo ndezvenyu zvamaiwirirana nakete sezara vari kutwadachi vada pfuma yavo kunyange mukadzi tiri kumuda Ndakasangana nazvo wakasangana nezvakawanda. Pandakavasiya ndichienda kuChipinge ndakauya kuri kupera kwemwedzi ndichibva ndamupa mari mudzimai nditi aende kutaura kunotenga chikafu. Achibva apira pakanosvika kutaura anzi achidzika bhazi akabva apirwa foni nemari. Ndichibva ndazotongomira kugaribwa ndichitwa ndivabhadharire bhazi vasina mari yekuzogesa. Zvadaro ndakudzokera ndine mafoni andandinawo ane mafoni yandaishandisa. Saka mafoni angu aya ndakaita zvekuti mafoni angu aya kana mamwe acho aitondika madzima ndikamasiya kumba zvese zvinongopindira kufoni wani. Ndikasiya izvi zvinopindira kufoni izvi. Ndadzokera ndakavasiyira foni zvisine line yandaishandisa inyika. Saka vanonga vazodzima foni yavo avo vari kuno indiri kubasa. Zvadaro pane mameseji akapinda. Foni yanenge yakadzima kuvasenderwa mameseji nemurume wakufambidzana naye nyangeri nechichido yangu. Murume uyu achiti ndandida kuya nekumba hauna kudayira foni ndobva kutora ndikadzamba ndaenda kumba hakuchadzokeki. Pakapinda meseji anga akawanda ndikatofonera mutanga wachituka wachibva wazobvuma. Pandafonera murume wacho achibva abvuma ndatora ito ndakuudza mukadzi wako kuti usaudze mukadzi wangu zvinoshata. Pandafonera mukadzi wacho ava vaenda vakanorohwa avo pamba padaigara ipapo. Saka ndikuda kwenyaya iyoyo hapasina saka tezvakwada pfuma yavo izvozvo waraitomboti izvozvo zvakawani asi tezvakwadachi kwada pfuma naye zviri kutaurwa itokwadere Zvavakutaura kuti vakandipa mari yekuti ndinotenga chikafu. zvemaboyfriends izvi zviri kutaurwa izvi Maboyfriend zvavari kutaura izvi vari kutozvinedera. Ndaitoshamba pamwe papo ndaipashana ndaitongoti ndimai guru chingoti bamukuru. Ndaitongoti pandaishana pamwe papo mari iyo ndaiendesa kuti ndikazogirwa mufoni amwe magasi amwe ndatenga nemari iyo. kuzorohwa zvitaura Pawakafonera ivo baba ndaiti bamukuru wacho. Ndoko wakabva ndingadza kuti ndobva aita se ndobva aziva. Saka mukadzi akamhanya kunditora asina kuziva purufu yacho tikati iye akufonera munhu ari kuChipinge uko aona sei kuti ndikudangana nani nababa ndakazoona sei vakaudzwa nani kozi mukadzi akangondiro hake kana anga asina purufu yazvo ndikatonomangara kupolisi. shamwari mama nevana vangani Tine mwe chete. amune mwe chete iye amenoningiri tezvazvo
mama kagadzire rezvisi hongu ndakauya naro padatopesera hozi yamuka Polisi byagalize. Uyandada ajadambati. ayo ndoda Mahutala zedimi ndezimi. ndo tutatarisa kalisti katona tukamavakanyora matemeni nezvakadaro nezvakadaro ruzhinji wakatezvana mukwasha rudaiwa nenge mukadzi adichada sei handichada nezvikodzero zvaataura but kana padaro manje panenge pakuti nokutaura kana matemeni zinotaura kuti murume akawanari mwanari achiri mwana mudiki zvichireva kuti ndiye mukadzi wake kutanga kadii ndiye murume wake kutanga saka mochinyora madamages hakutanyora zvekuroorwa zvana matekenyandeku zvananapa sini makunyora madamages manyora madamages makaita vana vangati hamune 1 hapana nhumbu dzakabva saka maunyora madamages then motaura kuti ndamupingani because hapa hapasina zvekuti vari kudzokera saka hamene kuti tingakupe 2 minutes munyatso inini handina kuzvakawanda zvandinotaura dare zvamunenge manitaurira imimi ndizvozvo madamages ekuti akatora mwana ari under age ndimi munomutaurira kuti panobuda zvakati damage yemwana ndimi munotaurira kuti panobuda zvakati then tazobva ipapo sekutaura kwandakamboita toda kuti mwana achengetwe toda kuenda kumberi toda tsamba yemaintenance kuti mwana achengetwe bindura iyayo iyo tinozopedza no problem kuti madamages imimi munotaura then kana pane mwana wani unomanizvinzi kana vanhu vakurambana mwanamombe sakaanozvakuibvunza kuti pane zvakaningirikina here saka imimi ndichitaura isusu patatokugaidai pamwanamombe pane zvataura zvokuti akatorwa nemwana mudiki imhosva vakatopara zvakaita kudhara zvozvona saka ipapa for that compensation tuna mombe nemi second mombe yechipiri ndiye mwana wako saka mombe mbiri amene majina angaite dziri nato zoita nato just because akatora mwana wangu ari under age akagonomunyengedza achigara nayo asati amubata nechikomba handi manzwa wamangwari muno kuti vakabata madzimai nechikomba vakadii dai akauya akatora matano ari paground handiti handidi kutaura zvakawanda ndoda mumwe mbiri dziri under age wakatora mwana wangu ari nemombe kutaurwa nedare yemwana uyu inzwai zvakutaura tirikuzvinzwa ezvinezvirambe timbotaura naye yanda naye mwana wane makore makati 22 wakatizira gore 2020 une 22 une 17 years 20 years because nguva yacho vainzikana mwana ane 16 years ndokavainyanya kuti kana ukaone 16 years unogona kuroorwa kana kunonya vasati vatembo usati vazopasisa saka isu chatiri kuda chekuti mutaure damage makataura kuti akadai kana mati damage mombe 2 kana mombe 1 zviri kwamunhu kwete kuti tiise zvokuti under age ngatisiye zveunder age because takatoregerera patoratidza kuti patone more than 5 years or 6 years vamwe vanga vaiti vamwe dai mombe iyo maiti vamwe anga ari musikana ndechimana asina achamwana ari hapana
ndakatobvunza akazotero zvakandidai aiwa izvazvisisina zvichipomba ngazviro apa manje tienda wati wakabvunzwa naye ndero zvakandidai saka ndikiri naye mukana because ndikubvunza zvekutaura ari kuti ari ndakafana mukana pane zvisinei haisi mhosva kusa vanhu inoda kuti vanenge siyasara here